kuti kanobatana nenhauro yangu yachagoverana mangwanani ano, Pilgrims of Hope, together with St. David. Vafambi vari parwendo vane tariro vanofamba pamwe chete naHana Musande. Hama dzadiwa, pane zvakawanda zvatingagoverane pamusana pemusande uyu watiri kucherechedza nhasi, asi tikuziva kuti tine vatauri vakawanda tichabata zvinoenderana kufamba kwedu naHana Musande, tichifamba tine tariro. Vanhu vechita chino chewemusande ndakaita kuona kumuteerera here. Vanhu vechita chino chaSt. A tida kuti titange takatarira kuzvipfeko zvenyu zvamakapfeka pano, kusei avo vave nhengo dzizere nezvimwe zvamunoshandisa mukunamata pamunoita maungano. Tofunga ndo zvinotibatsira kuti tifambe pamwe chete naHana Musande. Uniform dzenyu pandaidzitarira mubhuku iri nemumwe mukuresecha kwandakaita, vakaronga kuti mupfeke uniform dzenyu vakazvironga vaine zvavaireva uye vakapa zvinoreva hanzu dzenyu idzi. Zvinonzi brown inomirirei hanzifu. Okay, 1, 2, 3. Blouse renye kasitakatika zvikutia zvidzivo anonyatsoziva ndiani? hanzi ivhu. Munhu uchadzokera kuruva arindo zvinoreva brown cream. What I've gathered from this book was nhengo dzechita ichi vagara chaizvo kuchita ichi zvekutaura ndizverezvi. Ichi ndewebva neiti kana ichi kutaura kana beige. Okay, cream matichi beige ndio ikai ndio green yacho. Alright, then heads, then 5 buttons. Alright, then mimi munozoti pamberi better homes, better hearts, better things. Ndizvo zvachabata izvozvo takarerekera takabatana neritani. Vatenderi vadiwa, vavariro yemumwe nemumwe wenyu anopinda kuti ndava nhengo yechita. Vavariro yemumwe nemumwe ndeyokuti tive vachena, saints. Ndo chikonzero chekutanga tose takadaidzwa kuti tive vaKristu, takazvarwa pacha nemvura namweya mutsvene, asi takazviti tuna kuwedzera ndivavarire kurarama upenyu hwoutsvene, asi kuvavarira kurarama upenyu hwechikristu hwoutsvene tichadeura Ana ave mucherechedzo wangu. Zvino Jesu anoti akagara navapostori vake muna Matthew chapter 13. Matthew chapter 13 verse 16 to 17, just 2 verses.
Nomusi uyo Jesu akati vakakomborerwa zvavo, maziso anoona nokuti anoona, nenzeve dzenyu nokuti dzinonzwa. Zvechokwadi chokwadi ndinoti kwamuri, vaprofita vazhinji navanhu vakarurama vaisuwira kuona zvamuri kuona, asi havana kuzviona, uye kunzwa zvamuri kunzwa, asi havana kuzvinzwa. Ndoshoko raKristu. Vari kutaurwa vaitaurwa naKristu vaive vapostori vake, asi Kristu zvaakataura aine vapostori vake nazvino zvichiri kuenderera mberi muvateveri vaKristu, iwe neni, asi zvikuru sei nhengo dzechita chino dzechokwadi makakomborerwa. Nekuti kune vamwe vasina kukwanisa kuwana mukana wamakawaniswa, watiri kuwaniswa pari zvino, wekuti tinzi tiri nhengo dzechita chaSaint A, uyezve kuti tiri kufamba pamwe chete nemusande wedu Ana, tichivavarira kunosvika kuupenyu husingaperi. Mukana uyu watinopiwa uyu, zvechokwadi tinoda kuti tiurarame. Chekutangisisa nebetter hearts. Tikataura kuti better hearts, zvikureva kuti tabva pane kunzi a good heart. Description yokoti better, waita step ahead. Kuchikoro kwaimboverenga mabhuku, vamwe mazera ari pano vamwe mazera vaiti step ahead. Saka munhu apinda muchita cheSaint A kana uchiti better heart, zvireva kuti waita chi step ahead. Hausi kurarama palevel yevamwe. You want to have but when you decide a good heart, as well you have decided to have a better heart. Saka chii chichakuita kuti uve ne better heart? Kakuratidze kuti ini ndine a better heart. Nekuti kune nhengo dzechita cheSaint A zvakambonyorwa pamabheji kunzi ibeta chi, asi muzvito there is nothing that shows you have a better heart. Saka isu chatinoda kuvavarira mukomplesi ino tichitofamba naanhu, tindiite kuti ndive ne better heart. Nekuti akadzadiwa manzwa nhamba yataurwa pano pachikuwa report yeuwandu hwevanhu veSaint A kuZimbabwe 10 nefararira uku. Ndozotaka kufunga kuti madzimai ese aukanaya vebeta hadzava kumatambudziko anozomboonekwa emwoyo usiri uri nani anobva kupi? Zvabva nepi? Beta hati yapera nei? Vatenderi vadiwa kutevera Ana musande uyu, zvechokwadi tinodanidzirwa kuti tive nebeta heart. Imi mune tsika yokuti kana masangana mukati ngatitei ritani yedu, dzimwe dzenguva munoda kuita yokuimba, dzimwe dzenguva munoita muchiverenga. Muritani yenyu munotanga nokunzi Maria Ana Musandi, amai vaMaria. Iyo iri very clear. Ana Musandi homwe yamwe yangu. Ana Musandi homwe yani kuti isu tive nemabeta hearts, ndo chimwe chezvinhu chatinofanira kuvavarira. As a member wechita chaSaint A, kuri homwe yamwe yakucheneri.
ende izvi zvakanyatsa kutranslatewa zvakanaka. In English yakanzi an instrument of the Holy Spirit. Asi mushona yaganzi homwe yamweya mutsvene. Hatisi tose tinovavarira kuita zvinhu izvi. Vanhu vechita cheSentinel. Kongresi ineyi kana tifamba naAna tinoda kuti titiwo isu tiri vatofamba nechitarisiro. Asi mukufamba kwedu nechitarisiro tiite kuti tive homwe yamweya mutsvene. Nekuti vatenderi pakati pedapa mumwe nemumwe anofanira kuti azvibvunze kuti am I truly the instrument or the pocket of the Holy Spirit? Tinotaura vanhu makadzo zvemunhu anonzi ava vanosvikirwa, makambonzwa vanoita zvechivanhu. Anonzi uyo anosvikirwa. Kana asina kusvikirwa achingofamba hake anenge achidza aki homwe yani yasekuru kana kuti yambuya. Isusu senhengo dzeSaint A watinotevera akava homwe yamweya mutsvene zvinofanira kuvavarirwa newe anoti anotevera Saint A. Saka uri homwe yei? Vatenderi vadiwa zvamuri muno izvozvi takadai tinofanira kuzviziva kuti tine vanhu vave homwe vava namazita nekuda kwezvavanozviratidza. They have gathered names, they got themselves names and nicknames. Nepamusana pezviito because of what they do, what you say. Sometimes we become the pockets of pride. Kudada kusinana akambona. The embodiment of hasha, anger. Munhu asingadzoreki kana atsamwa, asina boundaries of what to say. Yet hatiregi when we gather ana musandi homwe yamweya mutsvene. Let yourself you're the pocket of something else. Kufamba naana musandi kuvavarira kuti isuwo tive homwe dzamweya mutsvene. Mudzimai anovimbika waJoakim, faithfulness. Apa inyaya yekutaurwa tichipembedza Ana musane mudzimai akavimbika, asi varipo vanamai veSaint A who are very unfaithful, who are dishonest. Ende nyaya yekuvimbika iyi kutaurwa iyi yabva yakatangidzwa naJoakim kureva kuti kuvimbika kunani? Kumurume wake. Ende nyaya yekuvimbika iyi vazhinji tongotanga kungofunga kuti inini handina kumbodarika mutemo wechitanhatu, ndinogara nemurume wangu. Asi uine kumwe kusavimbika, dishonest, kunyepa. Uri Saint A asi kutozikanwa apa uri teteka. Vana vadzadza kuti tete tete havaiti. Vanozarura. Isu tinoda kuvavarira kuti kutodzana kwedu naAna musande, we should be women who are honest. Yes. Faithfulness. Mumvuri wevasina kuwanikwa. In short yakanzi mumvuri wavasina kuwanika. In English the translation is different. In English yakanzi the mirror of the married. Of course, apa makasarudza for a reason wevasina kuwanikwa. Vanhu veSaint A mimi hapana anonongedzwa apa.
kuti une attitude iwewe yevanhu vasina kuwanikwa, vausingade kuona. You feel threatened. Pakamunzi uya hana ndinongonzi tete nyingi, watona attitude naye. Asi kunzi Maria ana mutsando uyu aiva mumvuri wevasina mutsigiri wavo. What's your attitude? Ziso rako iwewe kumunhu asina kuwanikwa rakamira sei? My single ladies, how do you look at that? Munovabata sei? Kana muchivaona munenge muchitaura sekuti they are lesser than you. Munhu asina kuwanikwa anongodzi akutazva nezoresa spesheni nezvisipo. Vanhu veSt. Anne zvakakosha kuti tive vanhu vanotodzana nani naAna Musande waiva mumvuri. Zvinoreva kuti uyo aiva rudekaro kune mamwe madzimai anenge ari single. Zvino munhu ari single kungoti angodaidza baba matadza kuti baba unakwisirwawo bhaubha. Towards others. Muenzaniso wechirikadzi yana Musando. How to live as a widow. Mucherechedzo kwawo. Zvinhu izvi tinogara tichitaura muritani yedu tichizvinamata tichiti tirevererei, asi isusu toda kureverwa kuti tidiko. Kuva better hearts is kuva munhu ano mucherechedzo wakanaka. Muenzaniso werutiriro, to be patient. It is not always the case. Vanhu veSt. Anne Musande watinotevera ane zvakawanda zvatingagone kuvavarira kuti tive tinoita. We have to make efforts as much as we can so that we become like her. St. Anne, an instrument of the Holy Spirit, faithful spouse, mirror of their name, example of widows, miracle of patience. That's what it said in English. Are you the miracle of patience? Chii chaunoita iwe chinoratidza kuti iwe une rutiriro. Ende iye zvinezvi tavhiringwa nezvinhu zvatinonzi kuti zvoda kuitwa instantly. Instant coffee, instant tea. Kungotora tea bhegi yatoti. Vazhinji vaingo takakura time yaiterwa masamba wobhoiswa. Wobirirwa kuti aibve asinge anditi. Ndozodirwa mukaka zoita zvakadaro. Masamba aibva. Asi mazano just a matter, a click. Kune madzimai eSt. Anne anofunga kuti upenyu is just havana rutiriro. You can't wait. You have no patience. Asi basa nderokunaka chawepa papa unotopa michinawo chaicho. Iwe uri contrary. Patience is also.
Hauna patience. You are so impatient with your husband, with your children, with your workmates. Unotozikanwa akuwesenteni nasi uri kunoku vakatodekara. Kune vanhu vakapinda mukusvika mukuba, people who have been forced to steal. Sometimes it's because of the impatience of their wives. Madzimai asingagone kungomirira kuti zvinhu zvichasvika nguva yedu ichakwana. Mwana wavaridzi anopushwa kusvikira ozongoti, to please my wife, let me. Vamwe vanhu vanoramba vari vana vadiki kwete pamunhu. Mwana mudiki ukasamitira chaanodaiwa paanodii anoskrima. There are some people who are like that. Asi vanozvititira vaseti sejeiniweyo mucherechedzo weritiriwo. Tinoda kunamatira chiso ichi. Mianzaniso worukudzo nekuteerera. Iyi kunetsa manje muno muUK in some instances. Rukudzo nekuteerera. Vamwe rwakuvanetsa nekuti vava muno. Rukudzo nekuteerera rwekutaurwa rwaSaint A. Munoona mubhaibheri redu hamuna anything chinomentionwa about Saint A. But my extra biblical writings under Saint A naJoakim. The Gospel according to Saint James, prototype, inotaura nezvaSaint A. Zvinonzi nyaya yekuti kuteerera kwake kuno rukudzo waizviita kuna Joakim, waizviita kumhuri yake. Asi kunana mai veSaint A who have lost that dignity, havachagona kupa rukudzo uye kuteerera. One, handi shiri yakabvuta chi? Saint A haifaniri kunge ichipindwa nepfungwa idzodzo nemitiro iwoyo, nekutaura izvi nekuti kune vamwe vanhu vava kubhosa mukati meupenyu zvikuru sei in this context in the UK. One, you are the one who came first. You have more experience in the UK. And there's kune vataka vakauya nemai certificate of sponsorship. Iwo bebwazo tinovatashandisa good language. Ndakatozobereka murume wangu. Ndini ndakazobereka akazoya akatobereka. Nyaya iyoyo unogara uchingoita reference. Unodzokera. Nokuti ndini ndakadii. Nyaya iyoyo yakutova chombo. It has become your weapon of abuse. Kuna na baba vagere navana mai veSaint A vari muchitirongo, vari mujeri, vanogara vachingoremindwa kuti anything can happen pano. Asi wewe uri kuzviti ndiri waSaint A. Vatenderi vadiwa, before we engage or become what we are, who we are in terms of our professions, in terms of our work, we should know firstly we are human beings. Secondly, your profession should not create you to become like a goddess. Nekuti varipo vava kuzviita sekuzviti vatova vana Mwari. Saint A ari kubudzwa pachena kuti waiteerera, waiita, ende mushona zvakanaka. Mushona, word kuteerera, it means listening, but it also means obedience. Yes. In English, that's where there are two words. Tichiri kugona kuteerera, pana achakudzawo wewe uchinzwa. Kana kuti vanhu vakatogeza maoko kare newe havachakugona.
hapana waunoteerera nepatsara pei keshi. Vari kuZimbabwe vanoti misikana ari kuuya, unofunga kuti misikana anotaura nhendo yegero izvokana. Ndikuya endisati kudhileya kwaunoita zvinhu zvacho izvozvozvo kuti ufirwe vanhu vazvisetse kuti tii. Besides kuti munhu anonoka kubigwa nokuti mwanasikana wake haasati asheka, but pane vanononoka deliberately kuti vazoti kana vachisvika vazi vauya. Vari kudictata zvinhu here and everywhere. But message iyi isusu tinofanira kuvavarira kupindana naMwari. Ana ari kutokurisa pachena muenzaniso worukudzo nokuteerera, respect and obedience. Muenzaniso werishingiriro iyi yakafanana neyatakutaura yerutini. Muenzaniso womufaro. It is very important that we become instruments of joy. Wemifaro asi pakati pedu apa hamadzadiwa varipo vamwe vanhu vava ma-instruments of something else. Pamuri pese panogona mvunga. You are the trouble causer. You don't bring joy in the lives of others. You are not a blessing. You are like a curse to others. Kana tichitisu benediction, blessing, benedire. It's benediction. It's word inobva muchilatini. Benedire. Bene it's well, good. Dire to say. Saka benediction is to say well of others. Asikune vamwe vanhu pano vechita chesave aid who have distanced themselves from their patron saint. Are you a blessing? Do you bring joy when you are not there? Vamano kuita mise. Today I got pano. Zvinhu zvadai zvakanaka. Kana kuti zvinonzi good riddance. Saka vanhu vesenti eini musande watiri kufamba naye uyu watinovavarira kuteerera kuti isu tigozova tataura nyaya dzetatu tizova nemabetter homes. Be an instrument of joy in your family. Yes. At your workplaces, anyway. Are we embodiments of joy? Achigumirepo imazvitaura kuzoti better fields. Isusu kuno kuUK katiri ndanditi. Varipo zvavo vanobhokota vachienda kupinda pavo. It's all right. Asi in this context, the better fields is zvirikurereipo. To be a hard worker. Asi varipo vamwe vanhu vasisade zvekushanda tokwadi kukwira ndege kubva kuUK kubva kuZimbabwe kuuya kuno kuswera wakarara. Ndozvawakakwirira ndege. Swera uchete. You are dead already before you die. Nelesness. Nyaya iyi yokuti better homes, better hearts, better fields. Isu tinofanira kuonekwa mukushanda kwedu, not just in the context yekumabasa mumba mangu, but even in the community yemushandira. Ndakataizwa ripoti yakaitaurwa pano. Pataurwa ripoti yemabasa amunoita. Mabasa iwaya, I hope each and every one of you is a participant. Kana kuti vachiripotwa zvakaitwa nevamwe zvausiri wewe involved there. Mubatsiri wavarwere ndofunga inobata kana ndoziva kuti vazhinji vamwe tiri kuhealth sector tinotoshanda tiri kucare tinobatsira vai varwere. Last week ndakaparidza kune imwe seda ichiti kune vamwe vanhu vakauya vanti uri kupi baba anoita zvecare but iye doesn't care.
nezvaunongoona zvinoitwa kubvira kumba kuna baba kuvana kune hama. You don't care. Yes, vasadokudakazvoni muza kune vanhu vanoshanda pareception vatapinda nava. The receptionist anotrainwa. They would behave more or less in the same way. Ukaenda pamainstitute like here kureceiva chi vanhu nekunyemwerera. Asi when you get home of those people, to the houses of those people, some of them, that kind of hospitality and reception, are we on it? Kuva kuna ari contrary kune zvaunoti wewe ndozvatinoita. Nyaya yekuti wakauya munonekea hongu uri kubasa asi ndo upenyu hwatinofanira kurarama mumwe nemumwe wedu. Ndosaka muchidwa kuna Genesis zvinonzi Mwari asika Adamu naEve akavaita kuti vaite take care of the garden, kurichengetedza bindu. Saka the working is part and parcel yeupenyu hwekuva munhu. And we show care towards one another by service, being able to be available towards those who are in need. Saka ni kana tichitaritani isu vanozviti tiri set A tinofanira kuti zvione mubatsiri wavarwere. Apa ikakunzobatsira varwere, asi anyone who needs our support, anyone who is weak, tinofanira kuti tivabatsire. Ini munoteerera vose vanonamata nokwamuri ndiano amai vechivindi, amai vokusatsauka mune zvakanaka, amai vorunamato, amai vomakomborero, mai vazere tsitsi, munyaradzi wavanotambura, mubatsiri wavarombo. The list goes on and on. Ichatoda kutaura nechekuti mumwe nemumwe hatingagone kutodzana naana hamusani muna zvose, asi ndekapiwo kabanzo kanoonekwa pandiri kanoenderana naSt A. We may not become like here completely, but chiwo chingazonzi ana uyo muteveri wacho, at least muteveri nekuti une this. Kana tisati tasvika ipapo nhasi ndokwatiri kudanidzirwa kuti tive tinosvika. We should become a better people. Kana tirikamiswa nevamwe vatenderi hongu tiri vatenderi, asi ini because I belong to this guild, I'm a better person because of 1, 2, 3, 4 things that I do. Saka ni mumwe nemumwe wedu nhasi takatarirana nezvandataura izvi. Honestly, I cannot exhaust everything. There are some scriptural passages that we need to pay attention to. Ndataura nenyaya yeumwe yamwe yamutsvene. Acts chapter 1 verse 8. But you will receive the power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses. Nhengo yeSt A, let us be truly the pockets and the instruments of the Holy Spirit. Acts chapter 1 verse 8. Faithful spouse. Genesis chapter 2 verse 24. And Proverbs chapter 5 verse 15 to 21. Proverbs 15 verse 15 to 21. Proverbs 5, 15 to 21. It's safe. Then in Hebrews chapter 13 verse 4. Hebrews chapter 13 verse 4. Mudzimai muBhayibheri ainzi Ruth. She's a very good example of widows. Ruth chapter 1 verse 1 following. You know the story. To be a miracle of hope, kuvimba naMwari, kuvimba nezvaanotaura kwatiri, his plans, kumirira Mwari nenguva yake. Jeremiah chapter 29 verse 11. Waiting for God
and on God. Isaiah chapter 40 verse 31. Tataura isikuti Ana waiva mudzimai wechitiriro. Endurance and perseverance. Romans chapter 5 verse 3 to 5. Rukudzo nokuteerera. Abraham is always an example of obedience to God. Saka mukuvavarira kwedu hama dzadiwa kuda kutudzana naAna Musande. Pese patineti Ana Musande tirerereko. Nyaya yekurerererwa isiyo kuti tinokumbira ma-intentions as also to become like her. Tifamba naye. Iye akatukamira ari mumambo wedenga. Isu tichiri pahweyo tinofanira kuvavarira kuva vasandi. Ende zvinoti tisavasandi tinozvinonga kubva muzvipfeko zvedu, tinozvinonga kubva muminamato yedu. Mwari ngavatiite kuti nhengo yoga yoga yeset A eventually tive a moving, an embodiment of what we pray, what we say, we become the reality of that. And this we can only do firstly if we allow the Holy Spirit to overshadow us as He did upon Mary. Weamuchenedi akamutirikira, Maria akazova amai womunhurume. Asi vakazvarwawo nani naAna Musande aitungamirirwa naMweya Mutsvene. Mwari vatigonese kutodzana naAna Musande kudakara tazondosvika muupenyu kusingaperi.